Muridzi wenyaya ndianiko? Muridzi wenyaya wainzwa iri kutenderera, wainzwa iri kutenderera. Wakanzwa nani aritaure? Wakanzwa naniko aritaure? Ndiani aritaure? Ndiani aritaure? Aiwa, ini zvangu zvigari. Ah, Mother David. Sese. Muita sei? Bo. Asi marounds. Mafia. Bana ite muchibatika imi masoro. Ah, mandiregere. Kuwanika. Waruwa mazino enyoka kudaro. Ah, watanga, watotanga. Saka zvakamira sei? Ngoma dzakati padherere. Aiwa. Ah, ini ndotengesa original. Aiwa, aiwa, aiwa. Usatati ngoma dzakati padziya. Nhasi kamuona chere. Kamboti poka kapodoro tozomuona. Aiwa. Nekuti zvimafanisi. Mazuva ano nditengese zvimaminti minti zvayo, ndotengesa original. Sakadyara chiya kunoku everyday. Taura zvako. Jamba basic. Ezve. Ah. Aiwa, ko ndimwe mudanga ka, ndimunotisimbisa. Hapana kakuziya. Saka mati todii manje? Apa. Kolipo. Mazantakura. Achisihala here ichi? Aiwa, genga. Iyo tasa iyo. Ona kamudhara ndiani kwa? Agwa. Agwa. Ndokana kuzoti original. Iyo shamwari. Akabate. Aiwa, munondiita bho, genga ra. Munozoti ndimi muri kusimbisa maworks. Saka tiri level. Taura hako, muri kusimbisa maworks. Zvimadam dam. Zvine skiri. Ya, taura hako. Ah, but apa mune chipande changu futi, anditi? Eh, achipande tikuchiziva. Saka ndozogongora yangobatira. Hanzi hanzi hanzi. Kuverenga makore kamata. Mativhurisa bana, ndikunyebera. Aiwa, ndo yacho ka. Ndo yacho. Kuita tichikutarisirai kwese uko. Exactly. Iwe unozoti kana munhu watanga chidhiri, chimamero anovha awanda. Saka mimi rambe Kuona munhu ane progress, havadi progress, sure. Misindo yake iwe vanhu. Akutorwadziwa kani. Alright, iri bhogenga rangu. So still hapana, anditika. Vanhu kuno kwanorwadziwa. Vanenge chitula chiri box. Mai nekuti vakumbirana rice pa next door. Hazviite. Iwe moita kana muchindonora boys dzedrugs dza dzemaiziya montipira. Yapo mokusokonera. Alright. One time. Kawani. Ah, boys rangu iri. Ah, genga rangu rinondita. Ah, gonyeti. Indika ndaifunga kuti makuhwa zvava nevanhu, so kuti hanzi chimomushe pakona chiri kutengesa mama uyu madrugs. Saka zvine basa rei? Awa, ndibhowa mani. Ah, iwe. Hana kwenzi kutyira mana uchikwadza vana kudai. Kukwadza vana? Ewe, ndinganzwa hana kuvava pakuita mari. Ah, iwo mhani wandimukwamwana kepasera apa ka 15 odd kakanoperetwa nenyaya yekuti kakakabikika bika mudumbu nemadrugs awo. Iwe dzikama iwe. Saka inini ndakatengesa, zvinova kuti ndinonooparetisa vanhu futi? Ava ndiwo kwauri kumapa. Iwe, ini ndiri kungotengesa nekuti ndikudawo mari. But you know kuti zviri Ah. legal, zvinhu zvichiko. Illegal? Kuita mari kuri illegal? Ah, gonyeti. Anhu, kuita mari kuri illegal here? Uri here zvokutengesa vana? Ah, imi zvamunonotenga shuga murodhi, mashops here amune muchinotenga? Ah, ungaenzanise shuga yemuti here nemadrugs anokwadza vanhu? Ah, iwe, vanga anoraita kurwara nezvirwere zveshuga nenhau dzeshuga idzodzo. Ah, kana usina nyaya, shamari ka, ende usatomboda kundibhowa. Ungada kukwadza vanhu. Chifamba famba. In fact, siya machanzi angu, tsvaga kumwe kwakunokwereta. Aunzwe kutya uchikwadza vana. Hapana zvarumbotaura, kwadza unoita sei? Wako mwana panofara. Inini wangu mwana haatobate manje. Kungomuona akabata, ndinomubhura zvekubhura. Uzviona manje. Chifamba wendi. Ndida kumhangare. Ahe, Ndiko. Mirani, zvandakuudza, chidhiri chikaichi, polisi irimo, ndinotodhila nepolisi, veimmigration vacho varimo. Ufunga kuti ndinozvisvitsa muno musei? Aiwa, Unotosungwa, ndiwe wakadoita dzungu rekunomhangara. ndinokuwandira kwandokumhangara. Aiwe, bva uko mani, ndozvinokuitisa marombe izvozvo, kusaziva madhiri. Nai, datondisvota nezvisina nebasa rei. Wakanzwa nani aritaure? Wakanzwa naniko aritaure?